maufeleta Haruna. Ibhebeni rakandorashwa navavaki vaJudha. Bale lipilane likilela laswa kibajuda. Vachiriita reject. Bali latile. Razova musoro wekona uruponeso rwedu muno muAfrica. Kona toya kona hona muAfrica. Mazuva ano okupedzisira. Kana buphelelo. Africa yedu. Tinomutenda Mwari wakatichengeta. Mulebo mudimari kokometi. Kubva gore richitanga kusvikira nhasi gore richipera. Utoma dani wafela. Ndokushokoroti Mwari waMwari vanotungamirwa nomweya waMwari. Kauneli fungula mudimu lili baba mudimu bala telakile fungula mudimu. Tinombirira kukudza ngazve kuna Mwari. Yani uloliswa ube umulena. Ngatendwe Mwari wakatipa mazvaAfrica. Ulisiwe mudimari mune mutanga wekwamwa zvaAfrica. Seshoko yamwari kuna 1 Petro 3 rati. Kali fungule lingo 1 Petro liri. Tinotenda Mwari wakatichengeta. Leva mudimu walikokometi. Africa yedu. Amen. Wakatibereka zvine ngoni dzake huru. Walibele abeka linga bukhosi bawo bobuhulu. Kuti tive netariro mhenyu. Ulilibe litukele pila. Inoenda kumuka kwaJesu Kristu kuwakafa. Ekatangili muna Jesu watu wabu kubaswi. Tinoshondwa kusimudza mwedu tarisa kuna Mwari. Yani usasibatala nguli kukemo ya Haruna umudimu. Topa kutenda kuna Mwari. Ife ulebwa umudimu. Kuti imba ino irege kuva holo yemasipala. Uli mtwenesa abantu amasipala. Asi ive imba yaMwari. Bibe tembele ya mudimu. Ndoti Unelitendwena. Amen. Ndokuti vanomunamata vanomweya nemushomari. Ndokuti baba vanotsvaka vakadaro kuti vazomunamata. Africa yedu. Amen. Kana tonyengetera nyengetera inosvika kuna Mwari. Tidzoke ile mhinduro. Africa yedu. Amen. Ndokushoko yaMwari kunotuma Koronike 6. Solomoni apedza kuvaka temberi. Akati asikana ari mutorwa. Akabva kunyika iri kure. Asati ari wavanhu venyu vaIsraeri. Akabva kunyika iri kure. Nekuda kwezita renyu guru. Nokuda kworuoko rwenyu rwakatambanudza. Kana akanyengetera kwamuri. Akatarisa kuimba ino. Inzwai henyu kudenga kwamunogara. Muitire mutorwa zvose zvaanokumbira. Kuti vanhu vose vamakanipa vagokudza zita renyu. Vagozwa kuti imba ino yakatumidzwa zita renyu. Africa yedu. Amen. Yatumidzwa zita raMwari. Nokuti mauya vapostori vaJesu saka vapostori vaAfrica. Vanhu vazvimbira kuzorora vachinaka nokutsvaga Mwari. Africa yedu. Amen.